Andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana iko Galileya, andeiwo tinosangana iko Galileya, andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana iko Galileya, andeiwo tinosangana Galileya, vana vaMwari andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana iko Galileya, andeiwo tinosangana Galileya, vataura andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana iko Galileya, andeiwo tinosangana Galileya, kuvatopana andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana Galileya, vana vaMwari andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana iko Galileya, andeiwo tinosangana Galileya, pamusoro pakudenga kunavo Baba, pamusoro pakudenga iko kunavo Baba, pamusoro pakudenga kunavo dzimba dzinovakwa pamusoro pakudenga iko kunavo Baba, pamusoro pakudenga kunavo Baba, pamusoro pakudenga kunavo dzimba dzinovakwa pamusoro pakudenga kunavo Baba, pamusoro pakudenga kunavo Baba, pamusoro pakudenga kunavo vakarurama pamusoro pakudenga kunavo Baba, pamusoro pakudenga kunavo Baba, pamusoro pakudenga kunavo Baba, umaiwo tirurame kunavo Baba, umaiwo tirurame kunavo Baba, umaiwo tirurame kunavo vana vaMwari, umaiwo tirurame kunavo Ishe oitaiwo ngana Ishe Mono ohamba lako Oh,
Abawedu wakazizani makutungamirira Haleluya, haleluya. Hama dzangu, Mwari wamasimba ose iye agere panzvimbo yake yekumusoro-soro, iye Mwari wekumusoro-soro ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Ndinokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, iye dangwe kubva kuakafa, iye akaitwa dangwe akapiwa ushe kudenga napanyika yose, iye akapiwa simba kudenga napanyika yose. Vari kudenga nevari panyika nevari pasi penyika nevari pasi pemvura dzepanyika vanopfugama mabvi ose anomunamata, anomukudza iye kuti ndiye Mwari anogara nokusingaperi-peri. Mukaramba imi kana kumuimbira hozana, nyangwe miti namakomo namatombo zvikatomuimbira iye hozana, iye anonzi Kristo, akapiwa zita iro raakapiwa naMwari, zita raMwari iro raakapa simba kwariri, kuti ani nani ane kutenda kuzita iroro agowana ushe hwaMwari, agogara nhaka yeushe hwaMwari yakapikirwa avo vanodisiswa naMwari. Iwe neni takadiwa naMwari. Ndava Mwari vakatuma mwanakomana wake, iye waanodisisa. Muzita rake zvinhu zvose zvakaitwa, pasina iye hapana chaitwa. Denga nenyika ino zvakasikwa kubudikidza naiye. Nyangwe vatumwa vekudenga vanomunamata iye. Ishe wangu ngaakudzwe nokusingaperi-peri. Amen. Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe, iye Mweya Mutsvene wazvokwadi, iye anonzi Munyarazi, iye mumwe watakapiwa naMwari kuti ave nesu, nokuti tiri toga hatina simba, tiri toga hatina uchenjeri, tiri toga hatizivi chinhu. Iye Ishe hatimuziye, iye Mwari chaiye hatimuziye, asi Mweya Mutsvene iye anomuziya. Iye anotora pane zvaMwari otidzidzisa izvo, otigovera izvo pane zvaMwari. Haatori kune zvake, asi anotora pane zvaMwari, anotora pane izvozvo otigovera izvo, anotidzidzisa izvo zvose zvinofanira kuti zviitwe. Zvinenge zvasara zvacho Ishe wangu akati ndichauya ndikudzidzisai pane zvinenge zvasara. Naizvozvo muteererei iye Mweya Mutsvene waMwari. Haazati ari chipoko nokuti haana kufa, haazati ari Holy Ghost nokuti iye haana kufa akamuka. Chipoko chinhu chakafa chikamuka kubva kuvakafa, asi Mweya Mutsvene waMwari akabva kumupenyu. Iye upenyu hwacho ndiye akatipa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene akabva kuna iye upenyu akauya panyika ino kuti atidzidzise zveupenyu chaiwo. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari hachisi chipoko, haisi Holy Ghost, chipoko chitsvene. Hakuna zvakadaro muushe hwaMwari. Musapote muchimhura Mweya Mutsvene waMwari. Mungatuka Mwari zvenyu, mungatuka kana Ishe chaiye, mungatuka nyangwe vafundisi vekwenyu, mungatuka nyangwe vaprofiti vekwenyu, mungatuka nyangwe vakuru vekwenyu, mungatuke nyangwe madzibaba enyu, mungatuke nyangwe madzimai enyu. Asi ani nani anotuka nekumhura Mweya Mutsvene waMwari, munhu iyoyo haangatongoregererwi nokusingaperi. Munhu iyoyo anofananidzwa naSatani, nhume yaSatani chaiyo. Kuti pana Satani na iye anoiswawo ipapo, panotaurwa zvaSatani iye anotaurwawo ipapo, panonzi wakaipa achakandwa mugomba rakadzika-dzika, iye ndiye umwe wacho anenge achitaurwa kuti achaiswa mugomba rakadzika-dzika. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi-peri. Vanotya kumududzira iye Mweya Mutsvene waMwari, vanotya kutaura iye zita rake, kuti vakuzadzei mimi neconfusion, kuti Baba ari kudenga vazoti vana vangu vaparara nekushayiwa zivo, nokuti zivo makadzidziswa yakaipa naSatani, mukadzidziswa zvakaipa naSatani, mukati kune Mweya Mutsvene waMwari chipoko icho, mukadana kuchipoko, mukati chipoko tisinungure,
chipoko chitiratidza chiprofiti, chipoko chitimutsa kubva kuakafa. Zvino kana chiri chipoko, chaizomutsa seiko Ishe kubva kuakafa icho chiri chipoko? Kana chiri chipoko, saka kubva kudenga kwachakabva chakanga chafa here chipoko icho? Nyamushendo wa Mwari hana kukumbirirwa kuna Mwari achibva kumakuva uko. Akanga asiri kumakuva Nyamushendo wa Mwari. Munyaradzi akanga asiri kumakuva. Nokuti zvakafa zvekumakuva ndizvo zvemukomana iye muridzi wenyika ino Satani Diablos, ndo zvekwake. Zvekumakuva zvezvakafa. Mwari wedu haazi wezvinhu zvakafa, ndiMwari wezvinhu zvipenyu. Saka hachinzi Jehovha mupenyu, Mwari waIsraeri. Zvipenyu zvose zvinobva kwaari. Kufema kwauri kuita izvezvi nhasi uchiti boiboyi izvezvi zvakabva kuna Mwari izvozvo. Mhuka dzose dzaunoona dzichifamba nokusiyana kwadzo, ndiMwari akagadzira zvipenyu. Haana kugadzira zvakafa. Akapa simba kumunhu akati zvandagadzira izvi zvipenyu, chizvitonga iwewe ndiwa pamusoro pazvo. Ndakuchikupa simba rekukunda nyika oikurira. Zvaranai muwande. Vakaisa upenyu mumunhu, munhu akava neupenyu maari. Saka muchiona murume nemukadzi vakasangana, mbeu yemurume nembeu yemukadzi, panobuda chipenyu. Ipapo apabude chakafa. Ndianiko akatakura mimba yemwana akafa mudumbu rake, 9 manzi dzakwana, tozoona mwana kuti pakanyu kumuka kubva kuakafa mudumbu raamai. Hatina Mwari iyo mhando yakadaro. Hatina Mwari ane tsika dzakadaro zvokugadzira zvinhu zvakafa. Zuva chairo ripenyu iri rinotopisa. Kubva kare raingobhebha, asi haripere kubhebha kwaro nokuti rakabva kumupenyu, rakazikwa nezvipenyu. Shoko rakatanga riri shoko, shoko rikabva kudenga rikauya panyika, shoko rikasika nyika nezvose zviri mairi, shoko rikasika zuva zvikadzika kuve nechiedza, chiedza chikavapo nokubudikidza neshoko. Denga nenyika ngazvipatsanurane. Zvakapatsanurana pakava denga nedenga repasi, denga rekumusoro nenyika ikavapo. Mvura nenyika ngazvipatsanurane. Shoko rakataurwa nekuti rakabva kumupenyu zvikaita zvipenyu. Zvimwe chete nesuwo takapihwa simba rekutaura irori shoko, nokuti shoko ndiKristu. Tikataura shoko rine simba, shoko mhenyu rinomutsa vakafa. Vakafa panyama vanomutswa neshoko, vakafa pamweya vanomutswa zvakare neshoko. Baba vedu mupenyu vakatipa simba rekumutsa zvakafa kuti zviite zvipenyu. Ishe haana kutipa simba rekuwanikwa nekuuraya, kubvisa kune zvipenyu tichiisa kune zvakafa. Ukaona vanodaro havana kutumwa naMwari, havana kubva kuna Mwari. Simba ravo ravari kutaura nazvo hazvina kubva kuna Mwari. Mwari waIsraeri haana kupa vanhu simba kuti vaurayane panyika ino, vapedzane panyika ino. Mwari Baba ari kudenga vakatipa simba rokutaura mashoko eupenyu kumunhu agotendeuka agova neupenyu husingaperi. Takapiwa simba rekutaura mashoko eupenyu kune murwere akarara panhoo yake kuti simuka ipapo ufambe. Anosumuka, anofamba, anoporeswa ipapo naipapo. Vakaremara anopiwa shoko rekuti iwewe chiva munhu akakwana, akatswatanuka. Mitezo yako ngaipure muzita raKristu Jesu. Vakaremara vanoporeswa, vasingaoni, vasinganzwi vanotaurirwa shoko reupenyu, vanotaurirwa shoko rine simba reupenyu rinopa upenyu.
kuti muzita raKristu Jesu iwe inzwa, muzita raKristu Jesu iwe taura. Meso avo anovhurwa, nzeve dzavo dzinovhurwa. Ishe iye akasika zvose kudenga, simba akapiwa kudenga napanyika yose. Naizvozvo isu takapiwa simba naiye akatuma Ishe wedu. Anotenda kuna Ishe anotenda akatuma Ishe wacho. Ukatenda kuna Ishe uyu, watenda kuna Mwari uyu akatuma Ishe uyu. Haukwanisi kujamba Ishe uyu uchienda kuna Baba uku, nokuti nzira yekuna Baba huiziye. Nzira chaiyo yekuenda kubasa kwako kuti unotsvaga basa hauiziye. Nzira yekunotsvaga silivhera nendarama kuti urarame iwe nemhuri yako hauiziye. Nzira inotangira mhepo, kuti mhepo yavhuvhuta yatangira papi yaperera papi hauiziye. Panoyanana mweya wako nenyama yako haupaziye. Saka ndezvipiko zvaunoziya? Hapana chaunoziya. Bvuma chokwadi kuti handiziyi. Hapana chandinoziya pazvinhu zvose handiziye. Nyika yeZimbabwe nyika yaora. Munozviti munoziya mutendera ngochani munyika? Mutendera zveungochani munyika nekuti munozviti munoziya. Kuziya ikoko kwakafa. Muzviti munoziya zvipiko zvamunoziya. Chamunoziya ibota bedzi. Munongoziya bota nemadrugs bedzi nedoro. Hapana zvimwe zvinozikanwa. Kupa mari yehurumende, kupa mari kumabasa kwamunoshanda, muchizviti makachenjera. Izvozvo bedzi ndo zvinozikanwa. Musoro makazara umbavha. Musoro makazara chete upombwe. Kufunga kuti nhasi ndodya bota kupi. Ndizvo bedzi zvakazara mumusoro yenyu. Saka muchinzwa zvichinzi mukadzi waningi abatwa nemurume waningi, murume waningi abatwa ari kugirlfriend yakati. Nyika yose yomanyidzana nazvo izvozvo zvisina basa zvisina maturo. Ikoko ndo kwamakangwarira, ikoko ndo kwamunozviti munoziya. Munozviti makadzidza munyika dzose, mukati nyika dzose hadzitikunde pakudzidza nekuziya kwenyu. Asi zvamunoziya ndezvamakadzidza zvacho. Hapana kana zvine maturo, nekuti kana musingaziye Jesu zvamakadzidza izvozvo zviri kukuendesai kunoparadzwa kwenyu. Chekutanga ziyai Kristu Jesu, chekutanga ziyai Mwari wamunonamata, chekutanga namatai Mwari. Varipo varume vanodedera kudai, vakangoona mukadzi akatsvuka votodedera, kudedera varume vakuru. Naivo vakadzi varipo vanodedera kudai, kungoona mari bedzi, kungoona kufuta kwechikwama, kutongoona kutsvukira kweganda vakutodedera kuti paita mari avo. Kungoona iyo ngoro dzemoto, kuti ngoro chaiyo yemari inodhura, wototanga kudedera. Ndizvo bedzi zvamunoziya. Tsvagai ruzivo pane zvakavanzika, tsvagai ruzivo pane zvekudenga. Kumbirai uchenjeri kuna Mwari, kumbirai mweya mutsvene waMwari akuzarurei zvakavanzika dzemhepo dzemuchadenga, zvakavanzika zvose zvenyika ino. Mwari anokuzarurirai meso yenyu. Varipo vaprofita vakanga vakombwa nevaida kuvapamba, vapombwa nemasoja akawanda vachida kuurayiwa. Zvikanzi Ishe wangu toparara here pagomo rino. Muprofita akati aiwa, iwewe iva nekutenda, seiko usina kutenda? Kuti vari kwatiri vakawanda kudarika vari kwavari.
seiko usina kutenda iwe kuti isu zvatina Mwari parutivi rwedu tine zvese takakwana? Profita anokumbira kuna Mwari kuti Mwari, ndinokumbira Mwari, zarurai meso emurume uyo kusatenda, auone zviri pano pagomo rino. Anzi Mwari akazarura meso ake, akaona makomo akazara nemabhiza ehondo dzaMwari dzekudenga. Vakamirira kuzorwa, vakamirira kuzodhifenda munhu waMwari, asaurayiwe, asabatwe. Asi iwe hauna kutenda zvachose, hautotenda. Zvino hatikarambe tichikumbira Mwari kuti Mwari uzarurai meso ake. Kana usingatotenda, iro shoko ratiri kutaura pano, kutenda kwako kwakatofa. Imbwa mhenyu itori nani pane shumba yakafa, nokuti imbwa inotohukurazve, imbwa inotorumazve, asi shumba yakafa pasisinapo chango chitunha ichi. Kana masvosve chaiwo anotochidya chikapera chiri papapo. Makonzo aimusango anotouya akachidya ichi chikaora ipapapo. Gonye chairo rinotochipedzera chitunha ichi chikapera cheshumba. Zita rekuti shumba radzimwa, chachitunha cheshumba. Zvimwe chete newewo, zita rekuti muKristu ratodzimwa pamusoro pako, nokuti hauna kutenda, wangova chitunha iwewe chinotenda kuna Kristu. Unotenda kuti Kristu ariko, zvakasiyaneiko nevenyika vanotendawo kuti aiwa Kristu ariko, Mwari zveshuwa ariko, Mweya Mutsvene zveshuwa ariko. Asi vabva ipapo vanonoita zvavo mabasa avo, newewo ipapo wabvapo unoita ako mabasa. Zvino mangofanana ka, muri zvitunha zvakasiyana chete kwazvakabva. Chimwe chitunha chiri pachena chakataura pachena kuti handidi zvekunamata Mwari taimega, ndinoenda kubhawa, ndinoita zvandinoda ikoko. Kozova iwewe utori munyengeri wese, nokuti iwewe wakatenda kuna Kristu, iwewe ukatendeuka, ukatenda kunamata Mwari. Asi uri kunamata Mwari imomo uri chitunha. Basa nderekuuya kuchechi, kuwedzera nhamba yemuchechi, kupedzera vamwe mweya yekufema, kushayisa vamwe nzvimbo yekugara mukereke. Kereke yakazara nhasi mune vanhu apo chine zvitunha pakati pedu. Tendai kuna Baba, mutenda one kwandiri, mwoyo yenyu ngairegedze kumanikidzwa. Ukationa uri muiti wezvakaipa, wakatendeuka zvakare, uri muiti wezvakaipa apa wakatendeuka, upinda muimba yaMwari, obva wagara imomo, utori munyengeri mukuru kudarika uyu ari panze, uyu ari kubhawa uyu. Nokuti ndaiwewe uri kutoti wakangwara, ndaiwewe uri kuti une uchenjeri, ndai uri kuti iwewe zvimwe vari pano havaoni. Baba neimba vanenge vanongachiona. Imba iyi haizi yedu iyi, imba iyi ndeyababa vedu ari kudenga, haizi yemunhu imba iyi. Oti wakangwara, wopindamo, woita madiro aJojina, wobudamo. Zvirokwazvo ndinokutaurira ndichiti, iwewe naSatani muri mapatya chaiwo zvokwadi. Nokuti ndava vari kunze uko vakazokuona iwewe wakuita zvakaipapo, wakanga uchibva kuchechi uko, unenge watoparidza evhangeri yenyika, unenge watoparidza evhangeri yakasimba kudarika Satani, yokuti kuna Mwari hakuna basa. Kuna Mwari uko kungoenda kunotandara. Kana washaya zvekuita unonotandarawo nevamwe. Unenge watoparidza evhangeri chaiyo, evhangeri yekurasa vanhu. Vanokuona vanenge vakutoti asaka kwamuri kuenda uko ndekwemahumbwe. Muri kunamata Mwari upiko kwamuri kuenda uko?
nokuti awa ndo vakuru vezvakaipa zvatinoita kubhawa ava tinenge tiinavo kubhawa vakabata black label ravo musi wesande vanouya zvavo kukereke voramba zvavo kutendeuka. Zviriko zvidhakwa zviri kunyika, zvidhakwa zviri kunyika ngazvitodhakwa ikoko, nekuti kana tsiri yorira kana yanguva yekuuya, tsiri kana yorira vobva vafanira kudaira tsiri iyo vouya kuzonamata Mwari, vobva vasiya zvekubhawa zvese nemabasa azvo ikoko, vobva vatendeuka kuva munhu waMwari. Kwete kuti watendeuka asi zvekubhawa ukuramba uchiita, watendeuka asi zvedoro hausiye. Taiwa kwete, hazvimanikidzwe kusiya, handichasiya, zvinonetsa kusiya. Zvinogonetsa sei kukusiya kana iye mucheche chaiye akarumurwa pazamu raamai vake? Mucheche anorumurwa pazamu ramai vake achida asingade. Asi hatina zuva ratakanzwa mucheche achikombrena, achiudza vanhu, achiudza nyika kuti inini ndakatadza zvekurumurwa, ndakazvitadza zvekusiya mukaka waamai. Zvinotondinetsa, ndinonzwa kurwara ndikasiya mukaka waamai. Kusvika murume aine ndebvu achingoyamwa bedzi pazamu raamai vake. Hakuna zvakadaro. Ipapo watoona kutoti ndi Satani uyu ari kumutaurisa mukanwa make uyu. Hazati ariye ari kutaura uyu, ndi Satani ari kutaura. Handikone kusiya doro kaini. Doro rotondinetsa kusiya, ndikasiya doro ndotodedera nokurwara. Ko mucheche zvaakasiya mukaka waamai vake vakamuzvara. Iwe wakazarwa nedeuta here iwewe? Deuta haitokuziya kuti uriko iwewe. Deuta inoziya kuverenga mari bedzi kuti kwapinda mari nhasi, rabikwa here nhasi, rakwata here nhasi, raibva here, maisa mabhodhoro mangani. Deuta haana kukuzvara iwewe. Deuta chaiye haana kukuendesa kuchikoro iwewe. Deuta chaiye haana kukubereka 9 months mudumbu rake. Deuta saka zvino kumusiya Deuta iyeyeye unobveiko? Zviko chaizvo zvaunobva, chaizvo zvaunobva kusiya doro. Hanza doro ronetsa kusiya. Saka rega tiende kune mamwe makereke anonwiwa doro, nokuti tinoda zvedoro. Doro munyangadzi, waini mupopoti. Musabatwe nezvinobata, asi batwai nemweya mutsvene waMwari. Saka zvino munobatirweiko nezvinobata izvo? Mwoyo yenyu inomanikidzwa seiko nezvo zvinobata izvo? Vamwe yenyu izvo zvari kuputa mbanje, vamwe yenyu ari kurova mbatutu izvezvi, vamwe venyu vari kurova tiki chaidzo dziri kurohwa nevamwe venyu izvo, vamwe vari kusuta glue chaidzo, vamwe vatokumberi vari kuita zvekokaini chaidzo. Kubatwa kusvika munhu aita mvemve, munhu kuita mvemve, munhu kuita kuora achifamba kudai. 19 year old anenge akutangika gogo, 19 year old kanenge akutangika sekuru, fesi ane mavanga ekudonha nekurohwa, kudonha akabatwa, fesi yavo kungozvimba nezvamunonwa kachasu kamunonwa. Munobatirweiko nezvinobata? Batwai nemweya mutsvene waMwari, asi musabatwe nezvinobata zvinyika ino zvinodhaka izvi. Zvimwe musati maunzwa kuti izvi zvakaipa,
kana muchida kupinda muushe hwaMwari munofanira kuti musiyane nezvakaipa izvi zvinobata. Fodya chaiyo haupinde muushe hwaMwari nekubhema fodya chaiyo. Ndipapiko pawakambonzwa umu zvinzi vakati vafamba vaziya vakagara padombo vakamona fodya dzavo vakabhema, vopedza kubhema fodya dzavo vakashamisa miromo yavo vakaparidza evhangeri. Kuna kana chinhu chisimo umu, kana chinhu chisina kunyorwa umu, chinhu ichocho chakagadzirwa newakaipa, Satani. Makanzwa wani zvichinzi akavasika murume nemukadzi, akavarayira akavapa simba akati kurirai nyika zvaranai muwande. Pobva pakavapa pauya kamwe kamurungu kakapfekwa naSatani, kobva kauya kobva kati we murume unofanira kuroorana nemumwe murume, ikoko ndokururama kwedu kwatinoda, tikupei mari imi. Mukadzi ngaaroorwe nemumwe mukadzi, ikoko ndokururama kwedu, tikupei mari kunyika yenyu ine nzara. Mukaramba izvozvo hatikupei mari. Umu Sodoma neGomora zvakapiswa zvikaita mafufu, ashes to ashes, dust to dust. Sodoma neGomora yakabhebha. Zvavanokudzidzisai vachiti zvakanaka izvozvo zvokuti murume arore mumwe murume, mukadzi arore mumwe mukadzi. Ko nhau yeSodoma neGomora vakainzwa nezvayo here? Ngavatange vapatsanura nhau yakaitika paSodoma neGomora. Kana vapedza kupatsanura iyoyo ndokuti titange kutaura nhau dzavo. Zviri nani zvedu tife nenzara pane kuti titendere vakaipa kuti apinde pakati pedu. Mukaona muchitendera imimi zvinonyangadza zvakadaro zvichiitika pakati penyu, zvakangosiyaneiko nemukadzi anoita upombwe aine murume wake, obva anoita chikomba kunze uko, obva mataiwa maida kuti aite seiko mukadzi uyu, muregererei. Obva abara chimwana chibastard chekuboyfriend uko chobarwa mumba umo, obva wanzi iwewe baba chengeta chibastard icho mumba mako. Ndozvimwe chete nengochani vanogadzira zvavanogadzira munyika dzavo uko, vowirirana munyika dzavo ikoko vakapfekwa nemweya yakaipa ikoko. Obva vati naizvozvo takuzouya nazvo kumba kwenyu imimi, tobvisa baba venyu vakagara pachigaro chekutonga tovagarisa pasi. Ndava mune nzara, kana muchida sirivhera nendarama itai zvazvinotaura. Varume, kunamata mifananidzo nekunamata zvikara zvinoonekwa nenzira dzakadaro kuti zvino hatikafe nenzara isu nekuda kwemutemo wagadzirirwa vanhu kuAmerica uko. Saka isusu ngatiteedzerei mutemo iwoyo, tidye, tigute, tifadze nyama. Ipapo manamata zvifananidzo, ipapo munenge manamata imimi mweya yakaipa yeungochani, munenge manamata Satani. Hapana kunamata kunopfuura ipapo kwamunenge maita. Ishe akati apinda murenje 30 days 30 nights ari murenje, wakaipa akauya kuzomuedza. Wakaipa akati, unoona ushe hwese uyu, nyika yese nekubwinya kwayo uku, zvose izvi ndinozvipa maoko ako zvive zvako. Ukangoti namadza chete kamwe chete, kwete kakawanda, kamwe chete. Ndozvimwe chete nenzira yeungochani. Madzimambo ekwenyu anoratidzwa sirivhera nendarama, vanoratidzwa zvakanaka zvevamwe vanhu kunyika dzavo, voti zvese izvi zvinova zvenyu.
mukatinamata kamwe chete, mukatendera zveungochani kwenyu. Zvino madzimambo ekwenyu nekuzungaira nekukara nekuruta mari neSirivhera vanobva vatenda mitemo iyoyo, vobva vainyora kuti ndo yaamutemo. Munenge matonamata senyika yese kunamata wakaipa, munenge matonamata zvifananidzo. Ishe wedu akakunda muedzo akati kwete, hakuna vamwe vamwari vatinonamata kunze kwaMwari mupenyu ari kudenga. Sirivhera nendaramo yeAmerica ina kana basa, ina kana maturo. Yaivepiko Sirivhera nendaramo yeAmerica pataigara isusu nyika dzeZimbabwe dzemasvingo? Yaivepi mari yeAmerica pataigara isusu pamunhu mutapa? Mambo munhu mutapa achitonga panyika iyo, America nendaramo yake vaiva kupi? Makomo anoera panyika yeZimbabwe paakatanga kumisikidzwa achiera zvaanoita. Sirivhera nendaramo yeAmerica yaiva kupi? Nehanda kasikana pakataura kakati pachauya vane vasina mabvi vachakupambai nyika ino, pachava nehondo huru iri kuuya. America yaiva kupi kone kaSirivhera kake nendarama kake? Nyika ino haina kuvakwa neSirivhera nendarama yekuna America uko. Mweya wekufema una kubva kuAmerica uyu. Zvibage zvamunorima munda menyu hazvina kubva kuAmerica zvose izvo. Mombe dzamunoshaina muchiti mune mombe makarima pamusha, mbudzi namakwai zvose nezvipfuwo zvose zviri pamusha penyu hazvina kubva kuAmerica. Saka nhasi ndo pamunonamata here chikara, nekuti America ati ndiye ane mari ngaagare nayo kamari yake iyoyo. Ngavaite kaikoko zvemari dzavo ikoko, ngavaite zveugoshani hwavo kaikoko zviperere ikoko. Baba vepanext door vanodeiko kuimba yedu kuzotiudza zvekuita mba medu isusu? Baba vekunext door votoya neSirivhera, neSirivhera saka ndinamatei mba muno. Isitina baba vatinawo kwete. Tinokurova nekamari kako, nobuda uchimhanya kubva pamusha ipapo. Tobva takudhirowera raini zvakare kuti tikakona ye muchiti mvene pedu apa, hapana chakanaka baba imimi, takukupedzerai. Unopatama bedzi, unopatama. Ndokutaurira, tinokupa inonzi PI order kuti vakuru imimi tikakuonai chete muchidarika apa, mahwane aya atanga, unopatama bedzi. Da kutitonga pamba pedu isusu, titonga. Baba vakapusa ndo vanobvuma kutongwa saizvozvo izvi. Kuti baba vekunext door vanouya ugotonga mumba menyu, baba vemumba menyu ugopeta muswe. Zvakasiyana neiko nokuti baba vekunext door vauya mumusha vobva vatora mukadzi wemumba umo, vobva vamuita mukadzi mumba umo. Baba vakagara pakati tuzutuzu. Dzuvhura ndere murume. Varume itai sevarume. Sungai zviuno zvenyu izvi sevarume, muita sevarume. Pari kungotenda sezvese munhu angouya nezvaauya nazvo izvozvo zvakanaka. Abva kuChina ukauya nedzake uko dzakanaka idzodzo. Abva kuRussia ukauya nedzake dzakanaka idzodzo. Abva kuAmerica nehungoshani hwake aiwa dzakanaka idzodzo. Varume itai sevarume, ivai sevarume ane musana yakasimba kudai. Kuti kuita sevarume vanokuita sezvese. Mumajeri umu tuvarume tunobatwa majeri umu, tuchitwa vakadzi majeri umu. Tuvarume tubota twakaregedzera kudai, tuvarume tusiri varume, tuvarume tunoda zvinhu, tuvarume tikagone kuti ai varume ina ndite izvi. Varume vasikakwanise kuzvidzora. Chikafu chikauya kana chichishoma hanzwe kuguta anda kuti awedzere chikafu. Ubva awedzerwa chikafu, manheru amukadzi wake
ndo zvinoenderana nevatungamiriri vanokubvumira ungochani saizvozvo. Utoona kereke ichinzi kereke yaMwari yotoisa bishopu ngochani mpaka zvakadaro. Varume ka aiwa ndapfuura evhangeri yangu haisiko, asi ndapfuura ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvoreva mweya pakereke. Yavhura basa nhasi mavara makuru. Gamuchirai Ishe inini. Handei kuna Mapisarema 16 chaibata 1 kusvika ku11 ichipera. Mavara makuru aripo. Rudo rwaDhavhidhi kuna Jehovha. Chekutanga tinobvunza kuti rudo rwako iwewe rwuri papi? Unoda Mwari here iwewe kana wakuita zvakadai? Kana wakuita zveungochani unoda Mwari here iwewe? Iye Mwari akapisa Sodoma neGomora nekuda kweungochani iwoyo. Zvino kana wakureva nhema iwewe uri murevi wenhema iwewe, unoda Mwari here iwewe? Nokuti tinoziva kuti iye murevi wenhema, icho chibaba chenhema ndiSatani. Akatongwa iye akanzi iye mazuva ake ari kuverengwa, ari kupera, achaiswa mutorongo mugomba rakadzikadzika. Abva imomo achaiswa mudziva romoto rinopisa nokukwata nemoto. Iye wakaipa nemuprofita wenhema, iwo papa vako, kana uchinamata iwe uchiti kunamata kuna papa, papa vako vanobatwa nenhau dzenyika, vanobatwa nenhau dzekuba mari yenyika. Baba vako vanoita minane yekunyepedzera. Baba vako iwewe vanotaura zvemiracle money. Baba vako iwewe vanotaura vachita ndinokupa chimwana che7 days chimiracle baby chikwambo. Baba vako vanotaura vachiti unofanira kuti ubvise mari uside kuti Mwari anzwe izwi rako, kuti Mwari akuropafadze. Hauna kunzwa here iwe chinzi nguva yake muprofiti wenhema iri kuverengwa? Iye muprofiti wenhema naSatani vachatorwa vese vaiswa mugomba rakadzikadzika. Nguva yavo kana chinge yakwana vachatorwa vese vakandwa mumoto, naiyoyi nyika ichatorwa yakandwa mumoto. Denga idzva nenyika idzva zvichaonekwa zviri pachena. Asi denga rakare nenyika yakare nechikara icho naSatani nemuprofiti wenhema uyu, zvose zvichadzimwa nekusingaperi, hazvichazoonekwa zvakare. Zvino kana iwewe tichiti tsvaga Ishe, mukutsvaga Ishe iwewe wakutsvaga vaprofiti, mukutsvaga Ishe wakutsvaga iwewe sirivhera nendarama, mukutsvaga Ishe wakutsvaga iwewe zvokufadza mweya wako iwewe, zvokufadza mwiri wako iwewe nenyama dzako. Tiri kuti tsvaga Ishe achawanika. Unotsvaga seiko kuna Ishe? Unomugamuchira seiko Ishe usingamuzivi? Unofanira kutonzwa evhangeri atinoparidza pano kuti uziye Mwari waunonamata, kuti kana zvakudai haachazi Mwari uyu, kuti kana zvakudai uyu ndiMwari uyu. Masvondo apfuura ndakaparidza ndichiti vamwe vari kuti ndiye, asi vamwe vari kuti haaziriye. Unofanira kuziya kunongedzera kuti uyu ndiye, uyu haaziriye uyu. Asi azati ariye anoonekwa nemabasa ake zvaanoita zvinopikisana nezvose zvakanyorwa umu. Ngochani? Kuchinja makanda vakadzi, kubva kuvatema kwavarungu, kupfeka mamini, kufamba vakashama, kupfeka nguo dzechirume, kuramba kuteerera, kusazvidzora, miromo isikamarwe nenhunzi kuri kwamusoro, magirlfriends uko kunze uko ana baba, doro, mbanje nezvinodhaka, kusidiswa mari kunzi sida, bhadhara mari kuona munhu waMwari, pasina mari yaubvisa hapana chinofamba. Zvasiyana neko nepang'anga panonzi bvisa makwati. Vakaona kuti titi makwati hazvichafamba manje, nokuti vanhu vakuziva kuti kune n'anga inoita zvinouraya. Saka isusu takupfeka magemenzi nemasutu toti sida. Tikamutaura nekazwi kechirungu anonzwa kutya, nokuti anotya varungu kauyu. Anobva anzwa kutya chirungu, obva achisa kana zvine chirungu mukati. Saka chirungu ichi rikatiite mari yekusida iwayo ndo makwati kun'anga. Ubva kuti sida kuti uone munhu waMwari.
aiwa wabvisa makwati iwewe kuti uone ng'anga iyo akapfeka sutu. Izvo unofanira kuti kana uchinge wazviona ubva wataura kuti aiwa uyu haazi atari Mwari uyu. Zvamwari zviri pachena. Takapiwa mahara 1, tinofanira kugoyera iwo mahara 1. Takapiwa mahara izo naMwari, saka tokufanira kukupewa mahara. Evhangeri ndiye mahara, chiprofiti ndechemahara, kundiso ndiye mahara, kunyengetera nekwemahara, makomo anokwirwa mahara, hapana chinobhadharwa kuushe hwaMwari. Ukatongoona pakunzi bvisai mari kuti Mwari akunzwei, bvisai mari kuti Mwari anzwe munyengetero yenyu, bvisai mari kuti muone munhu waMwari. Vaprofiti chaivo vakuru vakafamba, maprofiti ana Erisha ana Eriya nana Isaya vakafamba chaivo, nana Ezekeri vakanzwa izwi raMwari achitaura. Havana kana zuva rimwe ravakabvisisa vanhu mari, kuti bvisai mari kuti ndizodze gona ng'ombe iri ndiridurire pamusoro waDhavhidhi. Pana munhu akauya nema akachitaura zvakadaro, kuna muprofita akataura zvakadaro. Eriya pagomo reKemeri haana kuti mambo ndipei sirivhera nendarama kuti ndinyengeterere inini mvura inaye kubva kudenga uku, kwete. Kana Eriya nemaprofita aBhaari zvakare pagomo reKemeri, iro gomo reKemeri rine zvinhu zvakawanda. Pagomo reKemeri Eriya nemaprofita vaBhaari, profita vaBhaari vakati vaita zvavanoita, Eriya haana kuti hanzi Mwari vanhu varifana kubvisai mari kuti nditaure naMwari inini Mwari aitei. Akataura kamwe chete, akakumbira kamwe chete, akaita nyengetero mumwe chete, akagadzirwa atari yezvokudenga ikaiswa, pakaiswa huni, pakacherwa atari, pakaiswa mabwe pamusoro pawo, pakaiswa chipiriso pamusoro pazvo zvese nehuni yacho, pakadirwa mvura. Mvura ikadirwa, pakacherwa mugoronga, mvura ikazara mugoronga, pakaita kunge paatari. Papedza kutange paatari pacherwa goronga kudai, pakadirwa mabhageti nemabhageti emvura, huni dzikatota, mabwe akatota, chipiriso chikatota, ivhu riri papo rikatota, mugoronga ukazara nemvura. Hapana kana zvemari yakakumbirwa ipapo, hapana kana mari yakanzi chitipai mari kuti Mwari achiratidza, kwete. Mwari akazviratidza ega. Amen. Munhu waMwari akaita munamato mumwe chete, munhu waMwari akakumbira zita rine simba, munhu waMwari akakumbira kuti Mwari azviratidze iye Mwari mupenyu, kuti iye mupenyu. Vaprofita vaBhaari vaitaura vachikumbira kuna Mwari akafa, uyo Mwari wemaPentekosti, uyo Mwari kuJohani Masomo, Mwari wapiwe naTabhureta. Mwari akafa, ndo wamunodana kwaari. Mwari wababa Johani, Mwari wezvakafa, Mwari unomwamira gomani, Mwari wekusidhisa, Mwari akafa, Mwari wepagomo reKemeri, Mwari waBhaari. Iye zvakare ari Mwari waBhaari. Jesu ndo Mwari wamunodana kwaari, Mwari wezvakafa. Zvino munhu waMwari chaiye akadana akati, Mwari upenyu, Mwari waIsraeri, zviratidzei iri oga. Moto wakadonha kubva kudenga ukauya ukazwa mwowa chipiriso, chipiriso chikatsvata mafufu, huni dzikaita mafufu, matombo chaiwo akaita mafufu. Varume vakanga vari mudhuze vakatsva nekupisa kwemoto, mvura yakanga iri mugoronga ikapera yese pamwe pamwe, kusvika chipiriso chakutange dhasi kamwe chete nomoto chaiwo kudenga. Mwari wedu ndo zvaanoita izvo. Zvino kana una Mwari akadaro kurutivi rwako, ndianiko ane simba rekukurwisa iwewe kubvisa kubva pakutenda kwako? Mwari wamunonamata ndimwari waBhaari. Tinokuudzai chokwadi ichi kuti musiyane nekunamata mufananidzo, musiyane nekunamata vamwe vaMwari vasingazivikanwi. Gamuchirai Jesu Kristu Ishe wedu.
kugamuchira Ishe hazvirevi kuti unogamuchira Ishe ubati andagamuchira Ishe tokuona mangwana uri kudzokera kumusika ikoko, mangwana uri kudzokera kuna papa wako ikoko. Saka muchiona pano paJerusarema tichikudzai tichiti pano paJerusarema vana zvokubatsirwa hationi, endai kuna vanoona vaoni, tisatise vana vekuona. Aiwa anoshanda chiprofita, maprofita ekwenyu anoprofitei, maprofita ekwenyu anoona here. Aiwa isu pano hationi, isu pano hatiprofiti. Variko vanoita izvozvo, endai ikoko, vana venyoka, endai ikoko. Mweya mutsvene asina kupiwa mweya mutsvene izvo. Tikuparidzirei evhangeri kuponeswa kwenyama dzenyu imimi. Tikuparidzirei evhangeri yekuoneswa zveupenyu hwenyu imimi. Asi takapiwa mweya mutsvene wekuparidzirai shoko evhangeri kuti mutende kana muchinge matenda ruponeso rwenyu rozouya. Varipo vanoponeswa saizvozvo, vanouya voponeswa. Vapedza kuponeswa vanobva vaenda kunoparidza evhangeri isiriyo kumuprofiti waBhaari, obva vanorasa vanhu vakawanda. Kuti munhu anenge aine dambudziko rake obva auya kumapostori chaivo pano paJerusarema, obva akumbirirwa kuna Mwari, obva aprofitwa. Apedza kuprofitwa obva apiwa kundiso, obva akunda. Izvo zvinotevera anenge ari kuna papa, akabata maiki ari pasiteji yapapa achitaura kuti papa ndane dambudziko rekensa, papa ndane dambudziko rekushayiwa vana, papa ndane dambudziko murume wangu airova, ndane dambudziko murume wangu inini aiva nezvimagirlfriend. Munhu akabata maiki kudai achitaura achipupura nhema, obva ati ndakanamandirwa pano nemunhu waMwari pano napapa, ndikakundiswa dambudziko rangu napapa ava. Vanobva vachamba mudenga vanzi prophesy, prophesy odipa muchipau chapupu chenhema, chapupu chenhema chamunenge muchipupura nhema. Kupupura kwenyu zvamunoita zvino kana mava musingazivi kuti kupupura kwenyu kutonamata chikara, kunamata chifananidzo ikoko, nokuti wakuwedzera kutenda zvakafa kuvanhu vakafa kare. Pane kuti uparidze chokwadi kuti pakereke pano hapana chimuko pano, takabatsirwa mapostori ukodo vanakasunungurwa ikoko. Naizvozvo pano hapana Mwari pano, kuti pano tinongotambura matambudziko edu hapiri pano. Asi ndakaenda uku mapostori uku dambudziko rangu rikapera. Naizvozvo ndinopupura Mwari paJerusarema kuti vari kunamata Mwari varume avo. Pupura ikoko kudenga vanoti Gloria. Asi iwo kana kupupura kwako wati papa vadai pasina papa vadainge mudambudziko rangu. Shamhu yaiswa pamusoro wako, iwewe nemuprofiti waBhaari maiswa mese muchitima chimwe chete. Muprofiti waBhaari paachatongwa panhau dzake, iwewe unenge uchitongwa pamusoro pake. Iwewe wakawedzera kuraswa kwevanhu nemuprofiti uyu, ukapupura nhema dzawakapupura iwe pamusoro pemunhu uyu. Makwai ayo neayo aitoda kuti aitsvage vekunamata kuti atendeuka, asi vakazwa chapupu chako iwe chawakapupura zuva irorero, vakatoti saka pano ndopanonamatwa Mwari apa vachinamata Bhaari. Naizvozvo mweya yevanhu yakaraswa nokuda kwako iwewe, nokupupura kwako iwewe ukarasa mweya yavanhu avo. Ndogara ndichitaura inini ndichiti kwaunosunungurwa ikoko bva wanamata ikoko, nokuti kana vachizvitadza pano ndiMwari kupiko watinonamata anozvitadza ivo. Ukaona pano vachizvitadza, aiwa hapana Mwari ipavo ende. Ukaona pakereke pauri kupinda vachizvitadza, hapana Mwari ipapo, ibva uende. Zvinhu zvimwe zviratidzo zvauda kuona kuti hapana Mwari pano, zvinodarika izvozvo. Ukatomboona vachitadza bedzi, dambudziko rako richiramba ririko, dambudziko
dambudziko rako risingapere. Amwe ari bhizi kutaura nendimi dzavo dzatisinganzwi, ari bhizi kutaura nendimi dzavo pane zvadzinoreva. Dambudziko rako roramba ririmo. Hapana Mwari ndimi idzo dzokunyepa idzo hadzizivikanwe kudenga idzo. Ndimi chaidzo dzekudenga ngadzitaure pamusoro pedambudziko remunhu, dzotaura pamusoro pekuponeswa kwemunhu ari kurwara. Nekudenga voti Gloria, uchinge waporeswa ipapo, watendeuka ipapo, wanamata ipapo. Mwari wamoyo. Asi vakawanda vani vanotsvaga kune zvaMwari, vapedza kutora zvaMwari vodzokera kune zvaBhaari. Mwari wamoyo. Pachitubu chepaGetsemani paiva nemunhu akanga aine urwere, akanga asingafambi chiri chirema, aigara achidara akarara panhoo. Asi mutumwa gore negore, mutumwa aiburukira pachitubu. Mutumwa waikonzonga mvura muchitubu zvakadai izvo, okonzonga mvura, anenge atanga kuvira mvura imomo aibva aponeswa. Mutumwa kuponesa aibva kudenga gore negore, aiuya pachitubu paGetsemani obvongodza mvura netsvimbo yake. Itsvimbo iyi kuenya unana tsvimbo, Mwari upi waunonamata? Unarume asina tsvimbo. Mozisi chaiye akapiwa tsvimbo, nopedzerapo netsvimbo yako, mvura dzivhurikane pakati, nopedzera netsvimbo. Iwa una tsvimbo masina kuiswa pemu, kaita kutirukwa dzinobata munenzo baba kadzokere pane yake chakubata ipapo uyo watingawimba naye amanesha. Mwari aripo apo, avagoni kutibatsira. Mwari auya apo, Mwari azviratidza apo. Jehovha waba ipapo, sunungurwa ipapo, wadzokera kunoputiwa Bhaari, wanoparidza evhangeri ikoko, kuponeswa kwako naprofiti waBhaari. Mwari ndotenda Mwari, ndotenda Mwari uyu. Vamwenyu vatononamata tsoka dzake, marara pamberi petsoka dzake. Chauva chobva chati munhu waMwari, Mwari dzaakubuda, varume ruko rwaDhavhidhi kuna Jehovha. Vana vakuru varipo, rwiyo kimutani rwaDhavhidhi. Ndichengetei Mwari nekuti ndinoimba nemi. Ndakati kuna Jehovha, ndimi Ishe wangu, kunze kwenyu hakuna chinhu chakanaka. Unovimba here iwewe naMwari uchiti Mwari ndimi Ishe wangu? Unovimba here kuna Mwari uchiti Mwari ndichengetei? Kana kuti unotoda kutoiswa ruoko nemunhu waMwari pamusoro pako kuti uzive kuti haafanira kuchengetwa manje, turi kwaruoko neprofita waMwari. Unochengetwa here iwe nekutenda kwako? Kutenda kwako kuri kumunhu waMwari. Munhu waMwari akaturika ruoko rwangu ndokuti zvinhu zvangu zvifambe. Kuchengetwa kwako iwewe upenyu nhasi. Mwari akaturika ruoko rwake. Ndizvo here Mwari Baba kudenga una kufazokudzana zvokupfeka mushiri dzenyika ino dzinogara matendere adzakavakirwa dzinodya chikafu chadzizopiwa naMwari, hadzirimi, hadzicheki. Asi shiri gore negore dzoramba dzichiwanda. Zvino kana Mwari achida shiri dzakadaro, kokuzoti munhu akadisisa zvokupa mwanakomana wake kuti akufira, anozobuda zvakadini kudarika shiri? Shiri haina kufirwa raiti, shiri haina kutambudzwa pamusoro paizvi, shiri haina kuparidza evhangeri pamusoro paizvi, shiri haina kutadzira Mwari mugadheni.
kuti aripo hakati nyoka paya yakataura naEvha, asi shiri yakagaisa wana shiri iwe chiko kupiwa Mwari. Tarika iwe munhu akazikwa nemufananidzo waMwari. Mwari akati ngatigadzirei vanhu vakafanana nemunesu. Akati akatadza Mwari akati ndakudzivirira vanhu vangu, naizvozvo ndakupai mwanakomana wangu anondisa, ane nana mupinda maari ane upenyu husingaperi. Zvino iyeye munhu akadisiswa, zvinozikanwa navatumwa chaizvo kuti makadisiswa imi vanhu. Mwari achazaniko kukuchengetai? Mwari achazaniko kukudai imi darika shiri? Mwari achazaniko kupai zvokudya darika shiri? Shoko hatisi kuti musaende kumabasa. Dziripo nyope dzarume, marombe arume, vamwe madhoma ndingazobata kuti tazisende kumabasa tisamate mhuri. Itai mabasa murume andingacheziya. Mwari andoropafadza Penda kuti raramai seshiri. Rarama seshiri unomeda chiguduru. Kumasika mati, kumasika chechi, kumasika dikitiri, kumasika ine munda, kumasika mungire chairi. Mutu umwe topedzani wako chaniko. Nakurarama seshiri. Kuna murume wako asina mungire iwe, murume wako anasina nzeri. Airoa ere kungwe kwenda kubatani wanangwa matero. Munyika yeZimbabwe munotenderera mari mangwanani. 12 o'clock anopedzisira achaya vanhu vaisa mari muhomwe. Wako murumewo angatokuwa anga kushama nyaya. 12 o'clock vamwe varume vatesa mari muhomwe vakutorongana mangwana kuti mangwana chekete kuchibata ndakadai ngatiende kumbate kurumidza kuenda kumbangu mhuri yangu. Wako murume ndiopaari kumuka ipapo anopinda mutauni mhene dzapedza basa dzakumba abva ikoko anongatidururika imomo obva ashaya basa rake obva ashaya mari yacho chamawana ikoko egirlfriend abva ikoko ashaya mari ashaya zvese achawana igirlfriend chizoka kumba nenguva hati anobva negirlfriend nayo kumba kugirlfriend ikokoko ndo anopedzera simba rake odzoka kumba pakati peusiku baba vadzoka pakati peusiku mangwana robva rarara zvakare kubaba iro romungana chikoro kuzakare same program rikaito rombo rakanaka rombobata kasirivhera tobvaraenda kugirlfriend tobvara chidyiwa girlfriend ikoko todzoka kumba netuze same program. Vasona kuti baba hapana zvababa apa inombe iri indonda yemurume iyi abva ipapo mwari ndiropafadze mwari andiropafadza zvakadai matoto enjiva akadai hakuna kumwari andiropafadza zvakadai ivai varume ane uchenjeri vasina mwari kada mwari mwari anokuda iwewe akuona kuti mwari anokuda iwewe unamate zvako zvine uchenjeri wamweya muchene kwe mwari anokuropafadza zvinova zvino wakangwara iweokala chikoro njere dzaakumba paipai vanhu vanoenda kunandi kuzimbabwe kaise madhiri anenge apera ese kubai vanakuzva maprofiti kubai vanhu vakutalani wako murume ndo panosvika panani kubai angakutaura bhizinesi vanhu vaita mari kudhara bhizinesi rako ropinda nekuku richibuda nekuku nekuti munhu ari bhizi kutsenga nyama kudai fokenaife yakabatwa kudaiso munhu ari kufunga kuti nyama yake iwe icheka nesaidi ripo cheka nesaidi iri kana ndeipindira nekuku nyama yangu ndeicheka nekuku ndouda kusvika ipapo abuda kunyaudza ane bhizinesi munomwari tine bhizinesi atiinadzo wakuvura zvimaportfolio zvako zvimapepa hobhude project yangu yaenda kudikte akazoona kuti hausi sirias muna akana sirias neseonaka uda kuya bhizinesi makorofanancho abhizinesi saka uchiona makambani makuru mamiting anoitwa makuseni vanhu achingopinda miting patotanga meeting 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock, 10 o'clock, a meeting masviro anofanira apera teri
Turbo wana kusaindirana mari dzavo saina yafa pesa kusaina vatsika mari daiso ava vobva daiso vawirirana varume vanovombera vakwanisana ipapo kuti congratulations diri raita vasinobvadavanoselebrea paende paunowana vapanachi vari kuselebreita diri raitwa makiseni wakarara mwari anoropafadza vakadaro makiseni vanhu vachipinda kudaiso tisande vakasande vakanga kuchechi nemhuri dzavo vachinamata mwari sande mande vokuka makiseni mande vanoenda kumabasa vonamata vasati vabuda mwari nditokambirirei kwandiri kuenda mwari wangu munhu achingopinda mumitingi so anopinda akachena akapenya achiedza chekudenga chiri kupaka zvaanotaura ngachitopfumutaiwa zvakanaka tengese baba tatu tengesa chakati chakatune mapepa azvinofonda zvinhu zvakanaka nyangwe zvakashata nyangwe utigadzira zvinhu zvakashata sei zviri zvinhu zvakanaka mari tengesa izvaika zvinhu zvakanaka zvinona zvakanaka apo zvinhu zvakashata zvipenyu zvinonatiswa namwari angabisaiti kwako iwe mvura chaiyo kuma munhu anotengesera mvura chaiyo tinogadzira mvura tinozitora kuone paduko pane chitubu chinobuda mvura tinogadzira mvura imomo naizvozvo idzodzo mvura dzacho idzi arungu vachiona mvura kudai pane zvichanga kuona zvichinyowa imvura chimwe chigumbu chagadzirwa bedzi aikugwaziri dzakanaka pachizova pahonde fane ndopatinoda chaipo chaikwe patakashaya kunarutipa mvura dzepahonde fane idzo zvamatosvika ipapapa munomari nemvura dzamauya nadzo idzi ndozatikutsvaga nokuti unokwasa chipamangani pabodoro yemvura idzi saina yapa kutaurai vati money is not the issue taurai nedzi kuti ndotimakonzero mangani kusaina tinobva mwana kusaina kontrakt yake yekutengesa mvura amala kukalasiasi iwo ndopa unosvika ipapo kuti mamari ndakwanira ibhaya wemvura dzenyu auzisiriya gamba amurumakadaro orukokugende mari mai kunopapadzei watinoti mwari anoropapadzaro ndonda yakadaro kana ukarara gomo kutaura kakarara gomo aizvamarangationa akarara gomo siyera kuzorora kwenda kuti everyday 12 o'clock everyday 11 o'clock 12 o'clock 11 o'clock weekend inopera kuti da nachoka masikati nyengetera usiku anyengete makomo aende makomo sande yacho abatike zvakare kuchechi asi kutanga kubawo kutanga girlfriend ndokwanowanira iko Monday 12 o'clock atsvaka mama tsvaka makotatone zvandinoita ivo varume vanedzodzo kuzwa navanhu zvirovanga mazokura nemo dzainamba kana vari vatsvene vari panyika ndivo vakaisonaka vandinofarira zvikuru kuchema kuchawanzwa kune vanovigira mumwe vamwari zvipiso zvavo zvinodururwa zveropa handingazvidururi dini namazita azvo handingazokuzvirevi nemuromo wamunhu mambo dhavhidhi anotadza anoramba kutaura zvakaitwa kuti zvinosemesa pamberi paMwari zvinodakadza pamberi paMwari kuti munhu wabva girlfriend Mwari ndinobva business rangu riite wabva girlfriend uko nemukadzimba iwe mukadzi uyo amusiya zvaita kuti mukadzi aripo vanhu vatoramba mukadzi atoramba mukadzi aita chirikadzi murume ari kuperi chirikadzi rakagareka unoenda kugirlfriend aenda kugirlfriend ikoko kwaanoita ngemnarowane mberi chamba kuti achigunduru chaita vanhu anotora maropafadzo ake maropafadzo kunyanya imimi vakawanikwa nevakawanda maropafadzo edu anouya pakuti imimi uri kunamata Mwari uri pamwe chete kune zvaMwari
mukadzi ari kuteerera murume wake, murume wake ari kutonga mupauro, murume wake ari kunamata Mwari, mhuri yeru inamata Mwari. Ipapo maropafadzo ekudenga haangazaruri mawiri anozaropeka nemaropafadzo muupenyu hwenyu. Munoropafadzwa semumuri, asi zvino murume akakura musoro akati aya ndane mari kai chikadzi ichi chienderana nemari yenyika. Vero ndakamakadzwa kuti vasukuru vari kusakuita mari yavo vana mukadzi wesukuru haramba ichikadzi chekutanga anochakasviba apo ndochi mukadzi chaakatanga kuroora ichochocho ndoshamba ropafadzo ako ichochecho wachiramba ichoika mukadzi akatirembei chakanyokora ndakasenda chakanyosviba namutsvuku slay queen anoziva zvichivataundi wasiya mukadzi watosiya maropafadzo ipapo shambo yekudenga painoregerezerwa unoita chikuru zvinhu zvangu zvakakupenda ushandisika zvangu sei zvangu zvakaita arasa maropafadzo iwewe kupedzasi varangu girlfriend kadzi mudenga anozivikanwa kudenga kuti varai maropafadzo ayo kuti mukomana uyu ari kupandukira imba yake ari kupandukira imba yake ari kunamata vamwe vaMwari vatisingazive ukoma. Maona zvinhu zvako iwewe varamba vahosi ubva waenda girlfriend zvako zosununguka vasafungidzira kuti ndimwari aenda kusununguka. Aiwa baba vako Satani ndo vari kuropafadza ufungidzire kuti zvamaita zvakanaka. Unonzwa mumwe munhu achipfuura nemwari ndakaramba mukadzi wakutanga zvangu zvakasununguka pandakatora mukadzi wechituru. Aiwa uyu vanhu zvangu zvakasununguka. Aiwa ndibaba vako Satani vavo. Mwari haropafadze mukadzi wechipiri kwete kune munhu anonda ndiye muridzi wemba, ndiye maropafadzo wako kurima ndokutaura ndeyekunyemba zvizame oni Mwari ndiedzei baba asi ubaba wakatama wakapfeka trauzi asi iwewe wakapfeka zvemukati kunze kwetrauzi kudai saka wakashama. Ndizvo zvazvinoita akaramba vahosi vanotora vechipiri obva vati wekutanga akapasa chitoro vechipiri usauta semurume akapfeka trauzi kunze watora chipiri chomukati obva apfeka pamusoro petrauzi akashama ita chigunduru vakatambubata aiwa wasainga nagreverena pana baba vako Satani anomunyika ufire munyika ona zvako zvibhedha sozvazero Mwari anokuita tsvaga mwana chamanyika akamba mukadzi uyo wechipiri tsvagira mukadzi wako wokutanga wazvichema pamberi paMwari Mwari ndakanga ndakazuvaira ndakadzikisana nemhepo naizvozvo ndadzoka kwamunhu ndiregererei baba ndimutande ubva watendeuka patsva kwekubata musoro kupatsva kutendeuka patsva uchitanga kugara kunyengetera kuna Mwari. Mwari anotonzora mwoyo wako anomandao iwa mwana wakaterera shamuka ndakamuroora nako kai kashanda adzoka chimuropafadzai zvakare maropafadzo ekudenga akawanisa peri maropafadzo ekudenga haambopiwa kana wapiwa mwana wangopiwa akasikana hazi mari saka maropafadzo ekudenga kana Mwari akuropafadza ukone kurasika kuraswa nesununguro vakawanda vakaraswa nesununguro yavo anyengetera Mwari amusununguro obva adyiwa nenyika nesununguro iyoyo nemari kaiposori akakutamba wapiwa naMwari iwewe kuti usunungure upenyu hwako wainzvisadzisi zvawainzvisadzisi izvi Mwari akakubvira nyasha ada kuona mufambiro wako. Mwari akutupa kusiya tuone mutada kuti ipapo ndobatanga kufunga kuti mukadzi wangu haaite chakafuta, mukadzi wangu achiite
zvakaita izvi mbori ndeukwete akuchenesa kumusha ubva wati vahosi kumusha utaundo kwasara kutsvaga kamwe obva waita kamwe kagirlfriend kamukadzi pamwe ubva watorora mara vatora mukomana uyu azonamata vamwe vamwari vabhari vasingazivi Jehovha ndiye mugove wenhaka yangu, ndiwo mukombe wangu, munochengeta mugove wangu, rwonzi rwokuyera rwakandiyerera nzvimbo dzakanaka. Zviro kwazvo nhaka yangu yakaisvonaka, ndicharumbidza Jehovha wakandipa mano. Zviro kwazvo itsvo dzangu dzinondidzidzisa panguva dzeusiku. Ndakaisa Jehovha pamberi pangu nguva dzose. Zvaari kurudyi rwangu Jehovha Mwari waIsraeri. Handingatongozungunuswi kunyange nemunhu upi neupi zvake. Naizvozvo mwoyo wangu unofara, kukudzwa kwangu kunofarisisa. Nyama yangu inogara yakachengetwa, nokuti hamungandisiyi mweya wangu uende muSheori. Hamungatenderi mutsvene wenyu ini kuti aone kuora kwenyika ino, agoudzwa nenyika ino. Chandiratidza nzira youpenyu, mufaro wakazara uri pamberi pangu. Ruoko rwenyu rworudyi, Jehovha Mwari waIsraeri, pane zvinofadza nekusingaperi-peri. Mhaka dzangu hazina kuvharwa kupfekedza kunzwai kuchema kwenyu. Ruoko rwangu rwavana kupfupikiswa kukuropafadza imi. Asi zvino iye anotambanutsa ruoko rwake kune avo vanomuda. Kana iye neruoko rwake rworudyi akakutwasanudzira ruoko rwake, zarurira maropafadzo anobva umake upenyu hwako iwe uchava nemufaro nekusingaperi. Ishe Kristu Jesu akauya muupenyu hwako iwewe uchava nemufaro mazuva ose, nokuti ruoko rwake urwu rwerudyi urwu zvarakapfumbadza urwu akarupetenura pauri iwewe, uchava neupenyu husingaperi, uchava nemufaro usingaperi muupenyu hwako. Nyama yako chaiyo inochengetedzwa, hauchembere makamanga, hauiti kamurume ndonda, haukumbidze kuchembera. Unoona munhu ane 40 years afamba kanei 40 years varuvaru vanoti aihagize 40, asi iwo 40 wakufamba mabhenda kana kumhanya chako hauchamboona 40. Hauna Jesu, tsvaga chikomba chigare pamako iwe. Ukatenda kuchikomba, chikomba chikagara newe kurudyi, uchachengetedzwa iwewe nechikomba ichi. Uchachengetedzwa nyama yako, pfuma yako, neupenyu husingaperi. Zvose izvi zvinozwana. Asi hayo kwete haudi kunzwa, haudi kuteerera. Uda zvako zvichinokwikwikwira. Denga mudenga, izvi hazvingazodedzera zvichanda. Zvingazvipiri ipapo ipapo. Kuda ipapo ipapo. Kana kudza kuti kunamata inoitwa ipapo ipapo ndiani? Kana zuva chairo kubuda kwaro, harimeri kana zuva rapatori kwaro. Hauna zuva rakadaro. Zvinhu zvaMwari zvinoitwa nenguva yazvo. Zvinofambiro wazvo zvinoita zvinhu zvaMwari. Zuva rinonyura muna amai vavo. Mungwana matseni. Zuva rinataka kunyura zvakare kuda muna amai vavo. Rima richachitiza shoma neshoma. Zuva vanozobuda kudai izvozvo, vanobatiza kudai izvozvo. Ndoo zvinoita Mwari. Maropafadzo muupenyu hwako Mwari anachisa shoma neshoma. Sekubuda kuita zuva
muri pambazo vachiswa kusvika morofokuro ava vanhu vazazi hapana zvako zvautaura kanzi chingotipiki zvekun'anga zvekuromba ndo zvinoitwa kwikwiki so uchakuona kuti zvinhu zvino zvekuromba izvo hakuna munhu anongomuka ane mari zve munhu anomuka anzi nhasi angomuka ane mabhazi nhasi angomuka ane marori aikai zvinhu zvamari so zvinooneka so vanhu vangachiona so vakachiona kuti murume uyu akatanga achitakura netsoka so atakura zvinhu zvake netsoka atenga bhasikoro akutakura zvinhu zvake pabhasikoro mukomana achitengesa zvinhu zvake pabhasikoro mukomana uyu aakutengesa zvinhu zvake pakona mukomana azovaka chitangwena chitakshop chake abva pachitakshop mukomana uyu ane tools matakshop izvi mukomana azovhura shopu chaiyo yemadziro aiwa mukomana uyu zvaakuita zvino haachazi mwarari chete aakuchitungwizawo abva muchitungwiza ako amutare mukomana uyu mukomana uyu akazoita dhiri nepick and pay mukomana uyu refranchise izvezvi ane yake pick and pay ane mari mukomana mari angachilopambadzo shoma nezishoma kusvika mukomana uyu akuita ndiye pick and pay wacho uyu pick and pay yamunoona pamutare apa ndiye mukomana uyu paakatanga tinopaziya paaifamba tinopaziya mukomana uyu akatambura zvisingaiti mukomana uyu vanhu vanopupura jesu pamusoro pakwe mukomana uyu aitambura mwari so mwari akanaka mwari anosimudza marombe bva muhuru mwana murume uyu takutaurai nhau yemurume uyu munoiramba iyi mukataridza izvozvi mutarisi vakuru venashipedza vanotozivikanwa vanovaziva mukachiona kuti murume uyu akatambura murume ukaona zvimapicha zvake sokudhara nemukadzi wake unozoona kuti akomana vakakarwa nemheni akomana akarwa nemheni vachizama nepapo zvichiramba mwari achiropafadza shoma neshoma kudai izvezvi makuvaona vakuru vanechipedzi vakuita zvakadai vakupai matv station makuona izvezvi makuona kana ndebvu dzakutopenyera izvezvi kubva matotara varume ava vakaromba pavakatanga vakamamuripo here bvunza pavakatanga vakanga varipo vanongotaura kuti aiva varume vakatambura vaya vanongonyuka kana vangonyuka sana java vaya ndo vakaromba vaya uye kana vangonyuka from norway munhu angonyuka ane mari ndatenga jeti varume ndapfuura neko ane nzeu dzokunzwa ngaanzwe ngativhare najohani 12:13 John 13:1-20 Jesu unoshambidza tsoka dzavadzidzi vake Ishe wedu zvaakakudai Ishe wedu akakupai upenyu akati ani ari kutenda agosangana neushoma pane nhau inonzi paseka iyo yatatarisana nayo izvezvi kana tichitarisa izvezvi chiri ngazuva chedu tinowanzoibata isusu muna April imomo mwedzi waNisani tichitarisa izvezvi kuti paseka yakanaka yakakosha kuti tipote tichidya chirayiro saka ichinzi paseka nechirayiro kuti tidye muviri waIshe timwe ropa raIshe kuti nezuva iro nyika paichaguma Ishe achatsvaga muviri wake mauri Ishe achatsvaga ropa rake mauri kana atsvaga izvi mauri vachakwanisa kusvika pedyo naye saizvozvi vanofanira kunge vaine tsoka dzavo dzakagezwa neropa regwayana vasina kugeza tsoka dzavo vanenge vari kure uko asi vakageza tsoka vachaona Mwari vakageza tsoka vachapinda mushe hwaMwari vachiimba mahozana pane nhau yekugezwa tsoka kwavanhu kuti zvamakugezwa tsoka makufamba imimi muna Kristu nzira dzakanaka zvenyu zvakare nemabasa akare ndipamakatsika kare pakasviba pagezwa zvino neropa regwayana tsoka dzenyu dzabviswa zvivi zvose kuti mukwanise kuti musvike
mutsike panotsika Ishe. Ndawa panotsika Ishe pane inzvimbo dzvene. Hakuna vanhu vanobva kwavanobva kana vasvika pamberi paMwari. Pane nhau yekunamata Mwari kutemberi yaMwari yekudenga. Vakagezwa tsoka idzi, pane nzvimbo yavanokwanisa kupinda mutemberi yamusingakwanisi kusvika imi musina kugezwa tsoka. Pane nyasha pamusoro pedzimwe nyasha dzinodururwa pamusoro pavanhu. Mwari akagadzira zveushe hwake nenzira yeuchenjeri. Ishe akatidzidzisa nzira dzose dzofanira kuti dziitwe, kuti munofanira kudya Pasika neshirayiro. Sarai muchiita izvo muchindirangarira. Munofanira kuti mushambidzwe tsoka dzenyu. Nhasi hamukwanisi kuzvinzwisisa izvi, asi nenguva ichateera muushe hwababa vangu muchanzwisisa zvandiri kuita izvi. Zvino Ishe anoti kudini? Ishe ndiye akatanga kugezwa tsoka dzake naMariya. Mariya akazodza tsoka dzaIshe nemafuta anodhura. Vanhu vakati mafuta anodhura, Mariya atambisa mafuta, adati pamafuta tatengesa, tapa mari kwarongo iyi. Asi zvino Mariya aiziya kuti zvaMwari zvinokudzwa, zvaMwari zvinodhura, zvaMwari zvose zvandinazvo ngazvive zvaMwari. Zviri nani ndisare ndisina chinhu, asi zvose zvangu ndapa kuna Mwari. Burikidza sirivhera nendarama yangu, burikidza namafuta anodhura, burikidza nemwana wangu chaiye wandiinaye, burikidza nemwiri wangu chaiwo wandiinawo, burikidza nemweya wangu chaiwo uri mandiri. Zvinhu zvose ngazvive kuna Mwari. Mweya yenyu ipirei kuna Mwari. Nyama yenyu itemberi yaMwari, ipirei kuna Mwari. Mariya chaiye anotaura achiti zvose zvangu ngazvive zvaMwari. Nemwana wangu chaiye ngandimupe kuna Mwari, kuti Mwari ave nemwana uyu, mwana uyu ndimupe kuna Mwari agare nokusingaperi kuna Mwari. Mwari ndinokupai mwana uyu ave wenyu. Abrahama chaiye akapa wake mwana. Azina Mwari, ndipe mwana wako, kwira mugomo upe chipiriso chemwana wako. Akakwira nemwana mugomo, akaisa mwana wake paatari, gadzira atari, akaisa huni, akaisa mwana wake, akavhara mwana wake kumeso, akabata bakatwa zvakare kuti achipera kuna Mwari kuti ape mwana wake. Mwari akati regera bakatwa. Acheuka akaona paine gondobwe rakasungira rakahakira nyanga dzaro mumiti yakanga iri padhuze. Akanzitora gondobwe upe chipiriso, akaisa paatari nemwana, akabvisa mwana paatari, akaisa chipiriso chiya akachipirisa kuna Mwari. Mwari akagamuchira chipiriso ichocho. Mwari akati kuna Abrahama, ikoko ndo kunonzi kururama. Naizvozvo iwewe uchava baba vemarudzi. Ndaropafadza iwo uchipi hwako uyu, kuti mauri iwewe muchabuda marudzi namarudzi avanhu. Ikoko kukanzi kururama naMwari. Naizvozvo zvimwe chete newewo hama yangu, zvauinazvo zvisipe zvese kuna Mwari. Kana chitipa kuna Mwari, hatirevi kuti uya nemari kwatiri, hazvirevi kutipa mari kunana papa kwete. Zvauinazvo hazvirevi kuti imari. Mari ringori bepa rakanyorwa zita. Mari hachisi chinhu pamberi paMwari. Sirivhera chaiyo nendarama hachisi chinhu pamberi paMwari. Moyo uyu ndo zvinotsvagwa naMwari. Mwari anotsvaga zviri pamwoyo, anotsvaga mabasa aunoita. Zvaunoita izvi zviri mukutya Mwari here? Zvauri kuita izvi zviri mukuita mukukudza Mwari here? Zvaunoita zvose ngazviite mukukudza Mwari. Kwaona zvauri kuita zvichitadza kukudza Mwari, ziya kuti uri kurasika. Kana kuri kunyengetera, kuri kunamata, kana kuri kupa vanoshayiwa vanarombo, kana kuri kugovana nezvauinazvo kuhama dzako dzinoshayiwawo dzisina, nyangwe dzinazvo
Kristu pamavo saizvozvo. Izvozvo ndokunonzi kururama pamberi paMwari. Izvozvo Mwari ndozvaanoverenga. Zvino pane nhau yekugeza tsoka dzenyu, pane nhau yePaseka chakwanzira yePaseka pamberi apo yePaseka. Asika pane nhau yekugezwa tsoka dzenyu. Ndihongu maita mabasa akanaka, asi makatsika nyika yakatukwa. Matsika nyika imimi ine zvipiriso zvakasiyana siyana zvakapiriswa vamwe vaMwari. Nzira dzamunofamba nedzamunotsika dzakarasirwa mishonga nevakaipa. Mweya dzemuchadenga, mweya dzerima, mweya dzenyika ino dzinotenderera panyika ino dzichifamba kunzvimbo dzose. Naizvozvo tsoka dzenyu ngadzigezwe, chiedza chekudenga chifambe nemi. Tsoka dzenyu ngadzicheneswe, pese pamunotsika, pamunosvika chiedza chekudenga chinokuteverani. Saka uchiona dzimba dzenyu pakauya vaMwari akauya kudzimba dzenyu vasiya mufaro nerugare mumamini. Vana vaprista vasvika kumba kwenyu, vana vafundisi vasvika kumba kwenyu saizvo. Havana kuuya kuzotsvaga zvokudya kumba kwenyu, nokuti kwavo zviriko. Havana kuuya kuzopemha isirivhera kana ndarama kuti havatore mari kubva kuvanhu. Mungatoti vanhu vaMwari batai ipapa vanoti kwete, kwai hama dzenyu dzinoshandira. Makatobika sadza morisa apo, moti vanhu vaMwari vachidya sadza. Kana zvisiri izvo zvavafambira izvozvo zvavabate, vandokuudzai kuti yakuita munamato pano tobva rova pasi, vanobata munamato rova pasi. Asi kana vada kudya zvavo vanodya, asi musawane chamunotora. Endai muvanhu muparidze shoko raMwari pese pamunosvika. Musatakure nyangwe nhombodo, musatakure nyangwe chipi nechipi, nyangwe zvipi nezvipi zvavanokupai, musatambira izvo. Musatora zvavanokupai. Endai muparidzire shoko, muporese vanorwara. Chimwe chetewo navaprista venyu navafundisi venyu vakasvika kudzimba dzenyu, musawane chamunovapa kuti havatambire. Mwoyo yenyu ichagodokana chaizvo, marambirwa pachena kuti atitore. Asi kana muda kubika yenyu sadza, aiwa bikai. Muda kubika yenyu tii, aiwa bikai. Asi chikuru ngazviitwe murudo, murudo rwaIshe Kristu Jesu. Hazvina ngazviregeze kuitwa kanzi kuti avaprista, kuti avafundisi. Zviitiro munhu wese. Muedza uya kumba kwenyu, saizvozvo batai vaenzi zvakafanana sekubata kwamnoita vaprista venyu navafundisi venyu. Vaenzi kana vasvika mumabato saizvozvo, vamwe vakazogara navatumwa kudenga, vaenzi vavo kudenga vasingazivi kuti vaenzi. Vakavabata zvakanaka, vakavapa zvokudya, vakapa mvura dzekumwa vakanwa, vakapedza vakasiya varopafadza ipapo vachitamba kudenga. Tatava kuti tikushanyire. Naizvozvo takudzokera kwatakabva, mutumwa akapinda mumoto, varova pasi vatumwa. Dzimwe dzimba dzenyu vanoedza vanoya kwamuri vatumwa. Vana vamanhongomoka okumboita akati kukuru kubvunze idzi chakachakati zvakamira sei pasi zvakadaizotamba pakati kuvereka zvavo nhau dzitakadzizwa kuti vanhu ndechokwadi kupinda mumhatso kubikira ine tii sadza ovapa zvokudya. Ndashambiswa rimwe zuva kupedza kudya sadza, kugeza maoko, kudza maoko ndo kurova pasi. Zvino mutambo wePaseka usati wasvika, Jesu akaziva kuti nguva yake yasvika kuti abve munyika ino aende kuna Baba kudenga. Zvaakanga aida vanhu vake vaiva munyika wakavada kusvikira pakuguma. Zvino wakati vorayira chirango chepaPaseka. Diablos achoisa mumwoyo maJudhasi Iskarioti mwanakomana waSimoni kuti amupandukire. Jesu achiziva kuti baba vake vakamupa zvinhu zvose maoko ake, uye kuti wakabva kudenga kuna Mwari, uye kuti unodzokerazve kudenga kuna Mwari. Akasimuka pakurayira, akabvisa nguo dzake, akatora mucheka,
akazosunga chiuno chake. Zvino akadira mvura mumudziyo mudhishi, akatanga kushambidza tsoka dzavadzidzi vake, akadzigeza tsoka, akadzipisika nekucheka, akadzipukuta nejira rakanga akasunga muchiuno chake. Akasvika kuna Simoni Petro, iye akati kwaari, Ishe, imi munoshambidza tsoka dzangu kani? Jesu akapindura akati kwaari, chandinoita uchizivi zvino, asi uchachinzwisisa pashure. Petro akati kwaari, hamungatongoshabhidzi tsoka dzangu nekusingaperi. Jesu akapindura akati, kana musingakushambidzi haungaona kana mugove neni. Simoni Petro akati kwaari, kana zvakadaro dzirege kuva tsoka dzangu dzoga, asi namaoko angu nemusoro wangu ngazvigezwewo. Jesu akati kwaari, washambidzwa muviri wose unofanira koga kuti ashambidzwe tsoka dzake. Zvinowanaka kwazvo, imi makanaka asi hamusi mose. Munhu anofanira kushambidzwa tsoka dzake kuti anake. Izvezvi waingofamba uchindururuka nenyika, pinda mubava, nakumakuva kumakafa ikoko, vaenda kun'anga, vaenda kuzvinotongerwo yenyika makuzano masvika, vaenda kunashambisa manuzisisi, vaenda kuzana ikoko, vakunze Zimbabwe yada ikoko, vamhanya ikoko, anengochati dzimochata mweyo vamhanya ikoko. Akutaura zvokumba pabasa newo wamhanya ipapo. Hanzi pane girlfriend newo wamhanya ipapo. Pane girlfriend ikoko tsoka dzako wamhanya ipapo. Naidzodzo tsoka idzodziona kuuya nadzo mukereke. Wakasviba iwe da. Unofana kugezwa tsoka. Basi kana njira iyo wogezwa tsoka dzenyu. Musangana nemuviri waIshe. Ipapo chanzi makanaka. Ipapo chanzi vatsvene vaMwari. Varipo vatsvene vaMwari pakati pedu. Vanogara muri vatsvene pamberi paMwari. Munoiswa patsvene munoiswa vatsvene. Munoita zvakanaka nokururama. Maita zvakanaka marurama. Makudza Mwari musikanamate mifananidzo. Moita zvose zvinodiwa Mwari. Motsvaga kururama, motsvaga kururama, mosangana nemuviri waIshe neropa raIshe, moshamba tsoka dzenyu. Ipapo muchaitwa vakanaka, ipapo muchaitwa vatsvene vaMwari. Nekuti wakanga achiziva uyo waizomupanikira, saka akati hamuna kunaka mose. Zvino wakati ashambidza tsoka dzawo, akatora nguo dzake akagarazve, akati kwavari, munoziva zvandinokuitira here? Munondiidza mudzidzisi uye Ishe, munoreva zvakanaka nokuti inini ndini iye. Zvino kana ini Ishe namudzidzisi wenyu ndakashambidza tsoka dzenyu, nemiwo munofanira kushambidzana tsoka dzenyu. Ndakakuratidzai makwara kuti muite imi sezvandakakuitira ini. Zvirokwazvo zvinoti kwamuri muranda haazi mukuru kuna Ishe wake, uye wakatumwa haazi mukuru kuna iye wakamutuma. Ishe wedu atipa murayiro pachena, munofanira kuti muite sezvandakakuratidza. Izvi ndazviita kuti muzive kuti zvinoitwa sei. Mupote muchitawo saizvozvi zvandakakuratidzai kuti mugare mumugwara rakanaka. Ipapo munzwa mazita akapfeka ati tsoka atigetsoka kuJorodhani Jorodhi. Mwari mupiko wamunonamata, iye Mwari akajorodhwa, akatiradza nzira yakanaka. Mwari akajorodhwa, ndinofana kujorodhwa tibarwe patsva. Munofanira kuti mudye chirayiro kuti musangane nemuviri wangu neropa rangu. Munofanira kuti mushambwe tsoka kuti muitwe vatsvene ushe hwaMwari, kuti muitwe vakanaka, muitwe vatsvene vaMwari. Izvi zvose izvi zvinofanira kuti zviitwe panguva dzose. Zvinofanira kuti zviitwe sekurayirwa kwatakaitwa naIshe wedu. Ishe wedu wakatirayira saizvozvo kuti zvinge zvichiitwa saizvozvo. Zvino iwewe ndiMwari upiko waunotaura nezvake? NdiMwari upi? Andeiwo tinosangana Galileya, andeiwo tinosangana iko Galileya, andeiwo
zvinhu zvose zvechipasi pezuva Mwari akazviita. Mwari ane nzira yakasiyana kuchecheri. Mwari akatidzidzisa kuti vana vekutenda ngavaite zvakadai kuti vapinde mushe waMwari. Nikodhimo anobvunza achiti ndingakuita seiko kuti ndibarwe patsva? Ukazomwana kuti ubarwe patsva unoona kuti ujeurondwire kwamatidzisa rababa remwanakomana nemweya mutsvene. Mupfumi anobvunza kuna Ishe akati Ishe ndinopa zvokudya kuna vanoshayiwa, ndinopa zvokupfeka kuna vanoshayiwa, zvose zvakanaka zvakanaka, nyangwe zvipiriso ndinopa, zvinopiwa kukereke ndinopa, zvinopiwa zvaMwari ndinopa, zvose ndinoita. Ndingazoita seiko kuti ndikopinda mushe waMwari wamunotaura nezvavo? Ndingazofanira kuchengeta zvose zvamuinazvo muri varombo. Ipapo ndozoonekwa mupfumi achiteerera Jesu. Ishe akatidzidzisa nzira yakanaka. Ishe akaita zvinhu nzira yake. Ishe akabhabhatidzwa. Tijorodwa naJohani. Naizvozvo isusu tibhabhatidzwawo. Tijorodwawo muzita raBaba remwanakomana nemweya mutsvene, kwete muzita raJohani. Paseka nechirayiro tokuita mutambo wepaseka, mutambo wechirayiro kusangana nemwiri waIshe, kusangana nenyama yaIshe. Saizvozvo tsoka dzedu dzoshambwa tiitwe vatsvene pana Mwari. Zvino kana ini Ishe wenyu nemudzidzisi wenyu ndakashambidza tsoka dzenyu, imiwo munofanira kushambidza tsoka dzenyu. Ndakamuradzai makwara kuti muite imi sezvandakakuitira imi. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri muranda haasi mukuru kuna Ishe wake uye naye iye wakamutuma haasi mukuru kune iye wakamutuma. Kana muchiziva izvi makaropafadzwa kana muchizviita. Handireve imi mose, asi ndinoziva avo vandakasanangura. Asi kuti rugwaro rwuitike runoti unodya chingwa changu, wakandisimudzira chitsitsino chake. Kubva zvino ndinokuudzai zvisati zvaitika kuti kana zvichiitwa mugotenda kuti ndini. Zvirokwazvo ndinoti unogamuchira wandinotuma. Iye anenge agamuchira ini Jesu Kristu. Ndiwo unogamuchira ini Jesu Kristu. Unogamuchira iye akandituma, iye Jehovha Mwari waIsraeri. Naizvozvo anogamuchira mashoko aya. Atinoparidza iye ushe hwokudenga. Asi kugamuchira isu vafundisi navaparidzi. Asi ari kugamuchira Ishe Kristu Jesu wakandituma. Kana wagamuchira Ishe Kristu Jesu unenge wagamuchira Baba vasiri kudenga wakatuma Ishe wenyu Kristu Jesu. Kana waramba mashoko aya atinokuparidza nezvavo, waramba magwaro atinoparidza nezvavo evhangeri, atinoparidza nezvavo eushe kudenga. Watirambira isu vafundisi kana vaparidzi, tiri kurambira iye akatituma Ishe wedu. Warambira Ishe wedu, warambira iye akatuma Ishe wedu, iye Mwari Jehovha Mwari waIsraeri. Naizvozvo munofanira kuti mugamuchire Ishe wedu wakatituma. Musagamuchire isu nokuti isu hatisi chinhu panyika yedu, isu hatisi chinhu mumushe waMwari. Kuparidzira evhangeri kuti mutende neakatituma, kwete isu akatituma aye waka. Gamuchirai akatituma. Kana magamuchira akatituma uringe kugamuchira iye akatuma Ishe wedu. Gamuchirai shoko iri. Gamuchirai Ishe Kristu Jesu. Kutsvage iye achawanika. Zvese zvenyu ngazvive kuna Mwari. Mwiri yenyu ngazvive zvipiriso zvakanaka pamberi paMwari. Mwiri yenyu itemberi yaMwari. Ngairege kuva nezvimatatu mwiri yenyu. Ngairege kuborwa mwiri yenyu. Ukaona vachipakatu, ukaona waborwa mwiri wako usina zvimete pese pese, watonamata pamberi paMwari. Temberi yaMwari yadhekoretwa, yapiwa sezvipiriso zvinonhuhwira kuna vaMwari venyika ino. Musaita ugochani. Vakadzi musadanane nevakadzi, varume musadanane nevarume. Izvozvo zvakazvisisa Sodoma neGomora izvo. Mwiri yenyu itemberi yaIshe. Mwoyo yenyu inopamba roho, asi pakati pemwoyo uyu pane zvekudenga zvitsvene zviri pamwoyo uyu. Mweya mutsvene ndiwo nzvimbo yaanogara iyoyo.
zvino zvinochibisa zvenyika ino zvikanogara ipapo vanenge vachigara mweya mutsvene waMwari chava vanhu vakasvibiswa, chava vanhu vanoita zvakaipa, vanotsvaka zvakaipa, vanofara nezvakaipa. Mweya mutsvene atichaya nzvimbo yekugara mauri. Chenesai nzira dzenyu, nzira dzenyu dzina makomba mupusire, kumbirai simba kuna Mwari, mupiwe simba rekutsika zvinyavada musingarumwe, tsikaminzwa musingabayiwe. Mwari vaIsraeri ukatipa simba rokutaura zvipenyu kune zvakafa, ukupa simba kune zvakaneta nezvakasvava, ukatipa simba rekumutsana kwavakafa, ukatipa simba rekuvhura meso evasingaoni, rekuvhura nzeve dzevasinganzwe, rekupa izwi kune zvimumumu zvisingataure. Takapiwa simba naizvozvo takapiwa simba rekuparidza evhangeri yeushe hwaMwari nekumusoro kudenga. Tani nani ane kutenda agogamuchira shoko iro riri, agotendeuka agogamuchira ichi Kristu Jesu. Anenge atenda ikagamuchira ichi Kristu Jesu, anenge atenda agamuchirawo iye akamutuma, iye Jehovha Mwari waIsraeri. Ani dzokunzwa ngaanzwi zvinova mweya makereke, zvinoti kukudzwa nekupenya namasimba ose ngave mazvimbo yenyu Jehovha kumazvimbo